Right, makadiko muri Zimbabwe kumatima nenyika kwese kwese kwa mungadai muri zita ndinonzi DJ T1 kusangana zvakare pano pa Tichkach MTV kana kachinge kari kutanga kakusvika pano pa Tichkach MTV tokumbira kuti unongosiya wa subscriber pamwe chete nekulike nekushare kusubscriber mahara. Right, ndadzoka zvakare ndofunga mukatarisa panapa ndakagara na madzimai Miriam. Ndine mibvunzo yandiri kusangana nayo kune vamwe vakasiyana siyana yandiri kuda kuti iwo madzimai wange vachitipatsanurira vachitiudza kuti zvakambomira sei nekuti mibvunzo iyoyo tiri kudai vamwe hatina mhinduro yacho. Saka ndaita rombo rakanaka rekuti ndimboitawo hurukuro nhasi namadzimai Miriam. Madzimai makadii zvenyu? Takasimba makadii henyu muri Zimbabwe nemativi mana. Aiwa, tinotenda madzimai. Riri sei basa raMwari? Basa raMwari ritsvene. Handitika tinotenda madzimai. Right, madzimai pandiri kuda kuti mutitsanangurire ndisati ndanyanya kuenda kure zvedu munyaya yedu. Vana veZimbabwe vane mibvunzo yekuti tiri kuona madzimai Miriam wachiita zvechechi zvakare wachishandisa chiwanhu. Handizivi kuti mungakwanise kutitsanangudzira ipapo madzimai kuti pakamira sei? Ndizvozvo ndinotenda. Ndina Miriam anoshonga pamutumbi wangu, anoshandisa nhombo nemvura. Kuzoita sekuru anoshonga futi pamutumbi wangu, anoshandisa mishonga. Dare anototarisa kuti dare rako rakamira sei. Kana ndichida kuchikaranga tinoita kuchikaranga toshandisa makwati. Ndiwo mashandiro andinoita nawo. Alright. Ko zvinoita here madzimai kuti munhu mumwe chete anoita zvechechi uko achiita chiwanhu? Zvinoita nekuti zvakangouya zvakadaro pamutumbi wangu. Alright. Nekuti vamwe vane mibvunzo yekuti ko madzimai kana wachiita chiwanhu wadii kuramba wachiita chiwanhu, kana wachiita zvechechi wadii kuramba wachiita zvechechi? Zvakangouya zvakadaro. Vanasaura vekumvura vanotoshanda vechienda futi kumudzi. Kanjinji vanoshandisa mashave manjuzu nekumudzi mudondo vanopinda. Alright. Vashoma vasingaiti zvozvozvo. Okay. Asi vane mashave manjuzu vanjinji ndiwo mashandiro anoita matare yayo. Alright. Aiwa, ndinotenda muri yeZimbabwe. Ndofunga muri kuzvinzwira. Ndinodaira kuti madzimai ndofunga shona inowanetsa wanyatse kunyatsa kuziva shona zvakanaka. Asi ndofunga mukuti muri kunzwa mabatiro avari kudini avari kuita nematauriro avari kuita. Right, madzimai, tiri kuziva kuti muri yeZimbabwe ine matambudziko akasiyana siyana. Mune here dambudziko ramunoti iri handikwanisi kurapa kana kuti iri handikwanisi, angava api matambudziko amunobatsira imimi chaiwo? Ndinotobvisa mudzimu, ndinobudisa mudzimu. Kana ngozi ndinotoidenya kutoitokonya inotobuda. Nemweya wechikwambo ndinotoita zvekare. Kana wasvika mudare rangu nematare aya akadaro tinotobatsirana nezvihiswa vakazviisa waya tine mishonga tinotsvaga togona kuvabatsira kuti munhu agone kutoita zvakanaka. Ngatitarisei vamwe vanoti inini handina mbereko, mumwe anoti basa riri kundinetsa, mumwe anoti mumba mutsi kugarika nemurume zvakanaka, matambudziko, vamwe vanenge vakagandirwa jambwa munyama, rushava mukati meupenyu hwavo. Munozvibata sei zvakadaro izvozvo? Ndizvozvo, vasina mbereko tinouchika zvekare muita mbereko. Ndina vana veZimbabwe vamwe vatoti one day vaviri vatatu vakutouya kopupura kuti madzimai ndatova nepemuwiri nevane jambwa nenyama. Tinotanga tatobata midzi kutangira kudzinza kana kurudzi kuti zvive zvakamira sei. Vamwe vanotoita zvekutokandirwa iri mhepo, vamwe vanoita zvekutotemerwa dziri nyora. Saka ipapo toita kutotarisa matare, tinozviita zvekare. Ndinotenda madzimai nekutsanangura kwakanaka. Ngatitarisei isisu, pane here zvimwe zvamunoti
pamunenge muri muchiita zvekuchechi pane here zvamunoti zvekuchechi izvi zvaramba maakudainza sekuru zvobva zvagonekwa nasekuru kana kuti pane here zvinoti zvatadzwa nasekuru mubva madainza madzimai Miriam sezvo muchishandisa zvinhu zviri panguva imwe chete? Ndizvozvo. Kuna zvakafanana semweya wengozi. Mweya wengozi haudaidzwi nemvura kana nenhombo. Unenge uchida mudzimu nekuti dzove dziri mhepo dzasangana. Kana nemweya wechikwambo kana nemudzimu haubudiswi nemvura kana nenhombo. Unenge uchida mudzimu kuti ugone kutoushandisira kana kutoudaidza kuti ugone kubuda. Alright. Aiwa, ndinotenda madzimai. Mubvunzo wangu wekugumisira ndewekuti kuchechi tinoziva kuti wanokuti madzimai Miriam. Ko kana tichinge taakuna sekuru wanonzi sekuru ani? Anonzi sekuru Paramendi Petros. Ndiwo mabutiro avanoita. Sekuru Paramendi Petros. Sekuru Paramendi Petros. Tinotenda. Alright. Aiwa, tinotenda zvikuru. Tinodaira kuti muri yeZimbabwe nzewa dzina munin'ina. Ndinawo madzimai Miriam wandiri kukurukura nawo panapa. Ndofunga muri kunzwa kupatsanura kwavari kuita mashandiro madzimai. Ndanzwa mukutaura kwenyu muchitaura imimi muchiti kuna namanjuzu vanhu vanoenda kumvura vanoita sei. Ko ngatimbotarisei pana sekuru. Sekuru munoita seiwo munobika doro here, munovapira sei, chii chamunoita pana sekuru? Tinotenda pana sekuru tinotobika riri doro, tichidaidza tichitibira, tinotopemberera, tichitotenga. Kana dziri huku tinoshandisa huku dzechikaranga, kana riri nyama tinoshandisa wana mbudzi, mombe. Hatiti zvehove ndezvevasikana, toita zviri zvechiwanhu. Vanhu vachirara vechipembera, vachimwa doro, vanosvikirwa nemashavi vachisvikira, tichirova nengoma vachisvikirwa nemachembere nana guru nana tete vachitosvikira zvitofamba zvakadaro. Alright. Aiwa, tinotenda madzimai nekutsanangura kwakanaka. Makadiko madzimai? Tiripo hedu. Makadiwo henyu muri yeZimbabwe? Tinofara zvedu. Riri sei basa raMwari? Aiwa, basa raMwari rakanakisa zvikurusa. Tinotenda zvikuru. Right. Madzimai, ndimi munoshanda namadzimai Miriam? Ya, ndizvozvo chaizvo. Alright. Ndokuda kundodzoka zvakare panyaya yangu, da kuti panyatse kubuda clear zvakanaka kuti muri yeZimbabwe inyatse kunzwisisa kuti pavanoti ivo vanoshanda vari madzimai zvakare vachishandisa chiwano. Mungakwanisa here kundipatsanurira ipapo kuti panonyatsa kufamba sei? Ya, zvavanoita vanoti kana vachishanda naMiriam pakaita dare raakuda chiwano, Miriam anobva asuduruka, obva patouya sekuru, obva aita chikaranga chinenge chichidiwa panguva iyoyo. Alright. Saka kutaura kuti pane zvimwe zvinotadzwa naMiriam zvinenge zvaakuda sekuru. Ya, vanondogamidzana kuti zvaanenge akundikanawo vanobva vapawo sekuru. Alright. Sekuziva kwenyu imimi basa richibatwa chiwanu chacho chakanyanya chinonyanya kudaidzwa sekuru chinenge chiri chiwanu chakanyanya kuita sechipi? Chiwanu chinonyanya kudaidzirwa sekuru chiwanu chakaita sevanenge vachida kubudisirwa ngozi dzavo, nevane zvikwambo, nevane zvinonga zvichiwanetsa mukati mwenyama dzavo, nevanenge vane vamwe vanotaika pfungwa, nezvese zvakangodaro. Alright. Saka isisi tiri kuti isisu madzimai patorine kana kuti pane vamwe vanhu vanouya vachiti inini handisi kuda hangu zvechiwanhu, ndikuda kubatsirwa nezvechechi, ndoda kubatsirwa ndizvozvo, ndoda kubatsirwa nezvechechi, wobva wabatsirwa nechechi. Vamwe vanoti inini handisi kuda hangu zvechechi, ndikuda kubatsirwa chiwanhu, wobva waita saizvozvo. Zvavanoita tinotanga kupinda hari zvechechi zvaMiriam. Then kana tapedza zvaMiriam tinotanga kuimbira Miriam obva abuda, obva aita zvaafambira pane vanenge vachida Miriam. Kana apedza Miriam tobva taimba zvasekuru, tobva tachiita zvemudzimu. Alright. Aiwa, tinotenda. Asi semazivira amunoita imimi matambudziko api neapi anonyatsa kubatsirwa namadzimai Miriam? Madzimai Miriam vanobatsira zvakawandisa. Zvakawandisa nokuti zvizhinji zvacho zvedzimba idzi, vamwe dzimba dziri kuputsika, vamwe havakwanisi kukwanisa kuti munhu araramewo zvakanaka muupenyu hwake, vanenge vachitsvagawo mabasa, vanenge vachingoitawo zvavanenge vachidawo kubatsirwa. Ndo zvanobatsira izvozvo. Alright. Aiwa, ndinotenda zvikuru.
mubvunzo wangu wekugumisira ndewekuti tinoona vamwe vanenge vakapfeka machira machena, vamwe vakapfeka machira akasiyana siyana. Imimi ndiri kuona makapfeka machira eblue. Angava aine dudziro here kana kuti angava aine zvaanoreva? Ya, ane zvaane dudziro yazvo. Randakasunga musoro ndichipoteredza here ndere kumvura. Ehe, ndorewa asikana wekumvura. Reblue riri mukati ndoshanda naro nasekuru. Okay. Ehe, vanenge vane machena amwe acho ndike kumvura. Mazhinji acho amwe ane green, amwe ndeye mudzimu. Zvakangosiyana siyana machira acho. Right, mhuri yeZimbabwe tiri kupfuurira mberi nechirongwa chedu. Madzimai makadini? Tiripo makadiwo munhu waMwari. Tinofara hedu. Riri sei basa raMwari? Basa raMwari rakanakisa chaizvo uye rakachengetwa naJehovha. Right, aiwa tinotenda zvikuru. Right, pandiri kuda kuenda ndepekuti kune vamwe vanhu vane mibvunzo yakasiyana siyana kana kuti kune vamwe vanhu vasinganzwisisi kuti chii chinonzi manjuzu. Mungakwanise kunditsanangudzira ipapapo nekuti kune vamwe vasinganyatsi kuziva zvakanaka kuti chii chinonzi manjuzu. Onai mama. Tinotenda. Chinonzi manjuzu chiri pakawanda. Kana ndichitaura kuti chinonzi manjuzu chiri pakawanda, muri kuona kushonga kwandakaita. Jira randakashonga irori rinodudza manjuzu, rinotichengetedza kunhaurwa dzekutsvaga pfuma, rinotichengetedza zvakare kunhaurwa dzekutsvaga mabasa, rinotichengetedza zvakare kunhaurwa dzedzimba dzedu. Irori jira irori. Mukaona vana manjuzu vakashonga jira irori vanenge vakatoroteswa, vachipinda pasi pemvura, vachienda kunopiwa zvishandwa zvekushandisa munhaurwa dzemabasa, munhaurwa dzekutsvaga mari, munhaurwa yedzimba dzedu. Alright. Notenda. Aiwa, tinotenda zvikuru nekutsanangura kwakanaka. Mungakwanise kutipatsanurirawo here kuti kune vamwe vanoti wana manjuzu wakashata, wana manjuzu wanotora kana vachinge vari madzimai manjuzu wanotora varume vanhu wanoita zvechihure, mashoko yaya ndinombomanzwa achitaurika. Mungatipatsanurire ipapo kuti pakamira sei? Hongu, regai ndipapatsanure. Wana manjuzi kune njuzu yechikadzi, kune njuzu yechirume. Inonzi inotora varume vevanhu. Inenge isina kukumbirirwa zvakanaka. Inenge yakangoita zviya zvekungoto munhu anongoto ndaroteswa kuti ndiri manjuzu, asina kuzonozadzisirwa dare rake, nekuti dare redu rinozadzisirwa kumvura. Ndokusaka muchiona tichifamba naamai Miriam, ndo vanokwanisa kuzadzisa dare iroro. Kana uine njuzu inotora vanhurume, ukauya kuna amai Miriam, vanorizadzisa, worega kutora vanhurume woshawa. Tinotenda zvikuru. Pane here zviratidzo zvamungatiudze kuti kana uchinge uri manjuzu wakadai zvinenge zvichireva zvakati, kana uchinge uri manjuzu wakadai zvinenge zvichireva zvakati, nekuda kwekuti ndinombotarisa kune madzimai anenge aine mameno mabhengozi here akaita mamwe akaita gold anenge ari mumaoko, zvingava zvichidudzira kuti kudii? Ndinotenda. Tiri kuda kutaura zvakare panhaurwa yemanjuzu. Ukanga uri manjuzu ane magold chains, magold chains hautopfeki usina kuroteswa. Tinotopinda pasi pemvura naMiriam, toenda kwatinoenda tobva tashongedzwa kupenya ikoko, wototanga kurota magold chains. Ukatanga kupfeka magold chains iwayo, zvinhu zvako zvinobva zvitanga kufamba zvakanaka. Ukaramba kuita magold chains iwayo, ndoponoti kana uri mukadzi mumba hauzofariri kuita nhaurwa dzeimba yemukati, nekuti unonga washonga njuzu yechirume. Ndo mamirire zvinenge zvakaita. Ukanga uine njuzu yechirume, regai nditaurire mhuri yeZimbabwe nemativi mana akatitenderedza, hauzokwanisa kuita murandarume mumba, nekuti murume unaye pachako. Kana kunze uko mukanzwa kuti njuzu iyi injuzu yechirume, haambofa akatora kana murume, iyo inonga ichishawa. Pese payasvika kana ikasvika kana mumamainzi, vazhinji vacho mumamainzi unotonzwa noti kutsika kwaita madzimai pano, mari yedu yasara ichitoputika, njuzu yende inenge yadzika pasi, ichibva yatoita basa, mari yobva yatanga kutoputika. Notenda. Aiwa, tinotenda zvikuru. Saka ngatitarisei isusu kuti kana uchinge une shai renjuzu, kutotaura here kuti kana wakuda kurapa unotoenda mumvura woenda tora mishonga yamunenge muchishandisa, kana kuti ameno ipapa kuti pakadini ipapa? Tinotenda.
kana uine shai renjuzu kazhinji kacho rinouya kumakope. Okay. Unoudzwa zvekuita kumakope. Kana ndakatokutarisai kudai so ndotanga kutsanangurai nhoroondo dzenyu nekuti ndenge ndakatogara ramhandiri kare. Alright. Kuenda pasi pemvura kwatinoita tine mwaka watinoenda kumvura tosvika tokumbirira tobva tawapa zvavanoda vasikana tobva tapembedza vasikana kana tawapembedza vasikana vatiri kutaura ndowa manjuzu tawapembedza vanobva wagadza zvatiri kuda matiri hatiti pose patiri kuda kurapa tomhanya kuenda kumvura pose patiri kurapa toenda kumvura vanotopiwa zvavanopiwa ipapo wogara vanazvo vakakutarisai kudai vaMiriam vanobva vatoziva kuti mune dambudziko rakadai nekuti zvinenge zvakatoshongedzwa kare. Ndokusaka tichiona tichigadzirira nhaurwa dzemasadaka. Tikanga tagadzira nhaurwa dzemasadaka tobva taenda kumvura tonopembedza vasikana. Tichibva ikoko vanotokuudza kuti izvezvi uda kuita izvi, izvozvi uda kuita izvi. Tototanga kufamba nenzira iyoyo. Alright. Ndinotenda madzimai nekutsanangura kwakanaka. Ndodaira kuti zviri kubatika. Ko kuvarume zviriko here kuti kune varume wana manjuzu here? Wongu variko vamwe tikanga takuenda kuchikaranga chedu ndo panozodudzirwa achinzi une shai reuvhimi. Rikanga ranzi une shai reuvhimi rinotobikirwawo nhaurwa dzanasadaka iroro rogadzikana kuti murume aite mudzimai mumba. Ndo paanoti nhasi uno akaita murandakadzi anoti akagara naye haachada kumuona nekuti iye agara atori nemudzimai ari paari. Saka zvinotokumbirirwa. Ndo pamunoona pekuti kana kune vamwe ini ndinonyanya kuwandira kunyaya dzemagodzi kana tiri kutaura kunhaurwa dzashai remanjuzu tichifamba naMiriam kunhaurwa dzemagodzi varume ivavo vakasvika vakapinda pasi vakachera ndo pamunonzwa kuti achera bhegi 10 grams rofamba shoko rekunzi varomba vanenge vasina kuromba ndo njuzu iye inenge nokuti njuzu inofambidzana nezvicherwa ndo zvatinoita izvozvo. Aiwa, ndinotenda zvikuru. Mashoko enyu ekugumisira amungade kuudza mhuri yeZimbabwe vari kukuonai nhasi kune vamwe vasinganyatsonzwisisa manjuzu kuti akamira sei nevamwe vanozvidza nekushora ndekuti kudii? Mhuri yeZimbabwe regai ndisiye mashoko ekuti mukaona vanonzi vana manjuzu vanhu vakatonaka. Vanhu vanotokuitirai kuti gwara renyu rifambe zvakanaka. Kune vamwe vanongoita zviya zvekundoti ini ndiri manjuzu asina kuzadzisirwa dare rake. Uyai muzadzisirwe dare renyu naamai Miriam kuti zvifambe zvakanaka. Usangoti ndiri manjuzu usina kuzadzisirwa dare rako. Kutaura chokwadi umba yako haimiri zvakanaka. Unenge wakuita sekuti uri kusanganisa kana ukanongedzwa kuzi muroyi unotongonongedzwa kunzi muroyi nokuti dare rako rinenge risina kuzadziswa. Saka ndiri kuti mativi mana ese enyika kuti zvinhu zvenyu zvese zvifambe zvakanaka naavo vanoti tiri vana manjuzu vachienda kunotora varume vevanhu hakuna njuzu inoda tsvina. Njuzu haifambe nemunhu anoita zvisina kumira zvakanaka. Ipapo regai ndimunyatse kupa jekesa. Kana isusu tine varume titori mumba titone nguva yatinotopiwa kunge takatomuka tiri mumba imomo nevarume vedu. Tine nguva yatinototi varume vedu vakutozviziya. Tine nguva yatinotonzi izvozvi handisi kuda tsvina tomboita zvavari kuda vasikana. Saka mukaona vari kutora varume vevanhu vachiparadza dzimba dzevanhu vanhu ivava havazi vana manjuzu vakazadzisirwa matare avo. Saka ndiri kudaidzira mativi mana ese enyika kana uchinzwa kuti unorota uchimbotorwa nemvura unorota uchinge uchimbopinda pasi pemvura uchidya howe uya kuna Miriam. Amai Miriam vanozadzisa dare rako rofamba zvakanaka. Kana chiri chiprofita choda kutotanga kutoprofita ipapo unototanga kuprofita kana njuzu iyo yadzikamiswa yotaurwa naye tinotoikumbirira nekuti tisakatoikumbirira kana kumonya munhu inomonya. Kana ari mukadzi chaiko zvikanga zvatosvika chaizvo kanga isina kukumbirirwa zvakanaka inotouraya. Toda kutaura chokwadi ipapo. Kana tikanga taenda kumadziwa ikoko kana usina kunyatsa kuyera zvakakwana ukaenda kumadziwa ikoko uchiita sekuti uri kunoona zvechokwadi inokumonya. Ndo pamunonzwa kuti mwana wekwakati amonywa nenjuzu vaenda zvisina kufanira. Uye regai titaure zvakare munhaurwa dzemanjuzu
pane nhaurwa dzekuti ukanga wapinda pasi pemvura tikanga tiri kuenda nekumakope une diwiro unosvika uchibva watsanangurirwa kunzi iwe bhasikiti rako rikuda kurapa wakadai tichibva tauya kunhaurwa dzechiprofita semafambiro atiri kuita naMiriam une futi diwira unopiwa kunzi iri taakudzoka kune machira edu machena aya ndopandakuda kuti nditaure zvakare nekuti pane mubvunzo nenhaurwa yemachira ndopatinosvika kunzvimbo iyoyo yekuti kune machira machena tobva tapiwa machira edu machena ndakutoprofita ndichifamba nevasikana panguva yendinoti inini ndakuprofita vasikana vanosuduruka voenda padivi itakutoita zvechiprofita chakutofamba nekuti ndenge ndachipiwa negwara rakanaka kwakuuya zvakare tine mamwe machira zvakare anomonerwa zvakare egreen ngeeruchengetedzo iroro jira iroro ukanga waripiwa kana ndere ruchengetedzo kana jira iroro kana waripiwa unenge uine machembere ouri kufamba nawo saka ndataura nyaya yekuti ruchengetedzo machembere anotichengetedza vanhu vakuru tinovaremekedza ndopandiri kuedza kutaura ipapo aiwa ndinotenda mhuri yeZimbabwe ndofunga panyatsa kupatsanurwa vane nzeve dzekunzwa wazvinzwa zita ndinonzi DJ T1 mufaro wangu kunge ndinemi ndirega nitore mukana wekutenda DJ Motokupisa umulilo vochisa avo wanenge vari kuseri kwekamera tinotenda zvikuru thank you so much nekuramba muchitsigira chirongwa chedu kana paine vanenge vane mibvunzo ngatisangane kucomment section kana kushandisa nhamba dzerunhare dziri paskirini ipapo munyatse kunzwisisa zvamunenge muchida kubvunza kana kubatsirwa. Thank you very much. Rambai muchi follower pano pa Tichkach MTV. Tichkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza dzinotyisa dzinofundudza dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Tichkach MTV mondo subscribe ipapo musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa Tichkach MTV tinodzifamira Dojipondora,